Panguva ino everyone munyika yeZimbabwe panguva ino ava geared, ava ready to hear what is going to happen today. Panguva ino munhu wese akamirira the day the 31st of March. Zvinonzi hakuna zuva risingasvike. Panapa vanhu pavakamirira kureceiva the signal ichibva kuna Bomushongesa achiratidza kunyanzvi hwake kuzorimova neregime nezvigananda. Zana muna mashoko ari kutendera muzuva ranhasi atiri kuona kuti people they are ready for change. Subscribe or like or turn the bell icon. Timda pa social media today vanhu vanomuka vachiona ma-headlines akabuda chine resignation, happy birthday to a new Zimbabwe. As we see this headline, tinoona kuti ma-citizen enyika yeZimbabwe they can't wait to see transition of power ichibva kune zvigananda ichienda citizen based government vachiendera mberi vachiti 9 months ago you publicly warned them the pregnancy of unbridled in volcanic public against that is about to give birth to its just components. Kuchamhanya chevanhu, kuchachema vanhu, kuchafara vanhu. Happy birthday to a new Zimbabwe. Tomashika nomuda akanyogwa muzimu ai. Atukona kuti vari kuya pana pachiafirmati ma-citizens kuti today the showdown ikanyatsokufamba zvakanaka-naka. Rinova zuva redu rationa kuti vagari munyika yeZimbabwe vachapembera, vachafara vachiona zvavari kuda munyika yeZimbabwe. They know kuti zvinonzi the voice of the people is the voice of God. Panguva ino kana the voice of people ikanyatsokutaura zvinoitika zvavari kuda. Tudze mafunguro emo todi pamusoro pechitiko chipinda comment section yedu. Subscribe or like, hit the bell icon.